Right guys, kusangana kwatikuita zvikare pano paTerari 263. Pano pandokuzivisai news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Muri Zimbabwe muzuva ranhasi nakubatira nyaya yaDog Judah. Dog Judah mukomana anga achirarama nehurema. Zvaanga achirarama nehurema takatanga kumuona kwa mukoma Stan Master ndokwatanga kuonera. Saka zvandichaita ndichakuisirai video kubva patakatanga kuvaona kusvika pari nhasi. Ndatiti rest in peace kune mukomana uyu. Takareceiva nyaya inorwadza nezuro zvichinzi Dog Judah akatisiya akafa. Zvainzi akafa nechikonzero chemararia. Zvanzi malaria kudaro muri yeZimbabwe Dog Judah pavakabuda vachida help. Munhu akatozopiwawo stand akavakisirwa imba yake yakanaka ende pane tumwe tumari twaita achipiwa akakubhadharirwa chikoro achiwana zvese zvavanoda sezvinowanikwa mukurarama. So vamwe vanhu vari kubuda vachitanzi Dog Judah anenge akaroiwa kusvika mukufa nekuda kwevanhu vakarwadziwa. Hahasi malaria akauraya mukomana uyu. Ndichakusiyai muchiona video yapedza kuona video tozvonofika comment section ndisatirare ndiri pakuparura news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe sezvaari. Much love. Hi Judah. Muri sei? Mawata zvaka ari mimbezo wangu. Chibaba. Uye si Judah. Nini boss. Isa. Ya ndauya man. Wauya ka. Judah ndakusuwa samari. Kana nini? Samari. Ndafara. Hayi ndofara kuona izinga. Sa. Unosikire lapha? Yeba. Apha virenga apha kanzi apha. Apha. Yoti. Let. Woselas kwapa apa. Wheelchair. Ndiyakuka. Samari. Maita basa mgomo. Maita nyenda mandigonera chaizo. Samari. Mandigonera. Zvekudaroka. Ituka. Mwari wakuchengetera. Vamwe vacho ndava kutengera ava rapa. Maita basa mgomo. Maita basa na Mwari wakuitire nyasha. Mukomborere na Mwari wakukomborere. Umwe futi ndi anonymous hapo kune kwaari ayangotumira mari yeuche. Maita basa Kuenda vanhu vaMwari. nakudzidza nakasunga. Mai wazorora Ndine muchese. pekugarirawo chekufambisa zvese ayo Saka uyu maucheya kuti tena ndikashandisa ma 210. Unaverenga mari ere? endo good. Verenga. Handipei ngoma ndoyerenga wani. Verenga. Bani bada kuti ngechipatirwa manje. Eka. Ko mumburutseika ogara kana ipapa kana ameno paanogara. Amandoyerenga mukoma. Neti ndorowa. Apa ndikabvisa hangu pasandro. Ndosaka ndiri kuti kana ndikaita doctor Tipe cheya yaka. Ndopa ndinonyatso. Oka. 35. Ama kumisa pasi alright. Mugamchiri. Oka. pasi ndogara zvakanaka cherundiro. Antonyora ari muwichi. Alright. Acheya. Apa panoreya. Alright. Wagara. Kasara kutsunga. Mira mama achisimuka. Sisi kumashure andapo. Kwanza ngini. Ndiwo wanu. Okay. Right. Chipiwa big uverenga. Right, ndiverenga. Ndogondozopedzisira kuiverenga because It's okay. right. 10. 20 30. 50. 70. 90. 110. 130. 150. 170. 190. 210. Right.
Day one. 10, 50, the 60, 110, 160, 210. Right. So mawheelchair ako anzi imwe neimwe wati mari 160. Imwe neimwe wheelchair kunzi 160. Saka 160 times 2 ndo yauchavapa 320. Change ndeyako. Alright, ndopa 320. Ndizvo. Vapi vakuru oyi waverengai wairenyi chisa 20 chete vape 20 chete yava 120 chienda kuma 50 vape 100 ipapo yava mari 220 vape imwe waya iroro ma50 yava 320 mama ndizvo zvataita ndizvoka ndii mawheelchair enyu maviri omwe wacho ndivava varapa. Aiwa, zvinotendwa Mwari wokumburirwa. Imimi kuheadlands murugara pamba pini pamurugara kumusha oro mutown pamusha kubva pamusha pamunogara kusvika kuchikoro makilometers mangana? Makilometers nganyepa wandinyazuzi asi kure. Saka pakuenda kuchikoro unenge uchiperekedzwa nani? waise ndaiperekedzwa namama asi zveso mashamwari angu anokwanisa kundiperekedza ndikawato ndibatsireiwo kana hanzvadzi yangu ikumba inokwanisa kundipusha kuti kudi enda bhozi zvanyore pakufamba. Saka zvaunosvira kuti unge unazvo kumba zvii? Inini chekutanga chandotanga kutoshuvira kumba kwedu imba kutogara bhozi ngwana patogara katongori ka1 room ukatori pachikona nekicheni yacho apa saka imba yakatotombei. Kuheadlands kupi? Zvanoita mukaenda paheadlands anditi motifambe pamoti pabadle modzikira pabadle paipa pastation pabadle mochimodzika ipapo matosvika pachikoro pane patopa Yorkshire pedu papa. Chonzi chii chikoro chenu? Yorkshire Primary School. Imari fees i35 per term. kutongosvika ipapo kana mukangoti ndiri kudawo kunonzi kwana Jude takavara ini ndendoripo pachikoro kwakudzika akutombofamba kuti tiswekwe toyambuka marwizi anenge 2 atinoyambuka tobva tachikwira kumba kwedu tinenge takutosvika. Maita basa wana mukuru. Right. Tinotenda vanhu vaMwari maijudha warara hope dzeumama. Right. Maijudha wari kufamba. Jagwa rako iro ngagare pajagwa mama. Maijudha wari kufamba. Ngagare pajagwa mukomana. Ngagare pajagwa mukomana. Wow. Dzidzo yaita. Mai vazorambireka. Handodzidza zvakanaka. Chachimi. Zvese zvarongeka. Zvarongeka. Juda. Mwari wapindira. But Juda iwewe unoziva here kuti munhu akatengwa chinyuwana anoshuva kunzi matsvani Juda. Matsvani Juda. Yesa, pamusoro paizvozvo Juda ka. Pamusoro paizvozvo Juda. Pana blazi ka. Wauya nesinte ka here. Muvhurirei mama. Muone kuti chii. Mari yairi kupi? Chii ichocho? Chii icho? Chii? Chii? Nganyazovhura nyatsochoni. Vakunditadza kuona. Oh, saka ufanira zviri kuona. Ndinenge ndikuziziwa. Chii? Inenge laptop. Indiyo ka. Brentata. Nyumbi baba.
Bepa, chaduredzaka. So mkoma vauya nelepazi iyi. Wabva wauya futi nei. Ndiri mebhegi. Hawaitawo mukoma. Samukoma vari panhere. Hawaita basa zvo. Mkoma. Vari pavaenda. Hawaita basa mukona munodzora majuda. Maiteni basa. Mandipope kuti ndenchidzidzira woti wamwe wandipozo ndifanise ngendo chikoro. Wamwe wakundipa pacho pekuti ndichidzidza napo. Hawaitawo mukoma. Ndinotenda Jesu. Waita basa. Mwari waitire nyaya. Komborero naMwari. Koma. Thank you, my Zimbabweans. Thank you very much. I salute you. Thank you very much. Ni story yenyu because makuriro andakaitawo handidi kuramba ndichitsanangura bosi mukatozopedzisira makutobudisa misodzi. But I became an orphan ndisiri mudiki 13 years ndichiita form 1. Basa rangu rokuti ndakaita form 1 ndakarora mozotore chenzi pashoka. Ndakaita kwashi. Also mama akashuka. Akaita kwashi? Ndakaita kwashi. Izara kai? Nzara. Ndikaenda kupane inonzi Bondo FTS College pamwe nemafai. Kwadaikumowa bhizi nemafuta. Ndokunopedza chikoro. Basa rangu rokutanga ndakatanga kuita kuva refu. Saka kana ndichinzwa story yako handitoziva kuti zvoreva. Ende ndipaipo kuti ndinenge uri pasi chine kuti unozoti hapana munhu anokuona. Saka Mwari vazounza murume uyu manje. Ndakatumwa Mwari. Ndiye mutumwa. Nase vakaita mutumwa vakati mwana angauye kuchikoro. Kuti mukoma ndione. Ndandapano pachikoro. Ndakaidza nase. Alright. Thank you. Hayo Mwari akuropa. Mwari akuropa. Ndokubva Mwari vakupai munhu ane mwoyo tingati mwoyo wedomba nditi mambo vakati ni mwana wangu ndofamba naye. Wabva ndichengeta. Sikira ndabva ndiri. Chiona ipatava isina taya tobva kumusha kwachivu kumasvingo. Mavitori. Saka tinomwengetera. Alright. Saka mamiriro zvakaita tichangomira kuti varidze pito chiti kuti mametero abhozi tiri kuya neleba. Currently tiri kwagutu tine umwe watiri kuvakira wemba. Saka pakauya zvatinosanzoita tinoti pagore tinochuza project 1. Saka project yedu yegore last year taiva pachitenderano marusapi. Pekuchitenderano and then this year ikunyazura. So kunyazura kuenda marusapi. Then this year tatiri kwagutu ndoko hatisati tatopedza imba iyo. Mugoma wangu wakati kana ndine hama yangu kunoenda pokugara hamungamboirasisi. Ndichatsvaka mameterial ose ehama dzangu tichitenga tichiunganidza. Mouya movarovera imba perfect. Yakanaka semabuitsa. Ndiyo yatiri kuvaka chaiyo. Kambani yavo inonzi Bamlo. Yeah, Bamlo construction. Bamlo Construction. Oh, that's not good. Plan. Bamlo Construction. Thank you very much, Bamlo. Juda yapano. Juda ndanokunyorera izvi. I want to be a physio now. Ivi Juda ndiwo unonyora? Ndindonyora. Shamari yangu. Silence. Shamari. Apa ndikataura zvada kutaura ndogona kudzingwa muno. Handwriting yaJuda akaindokunda mangu maticha ndoona zvawa. Ndatoona Juda. Wow. Maticha aJuda. Rambai makadaro. Matimiro angani muno maticha aJuda? There are 6. Why? Do specialization. Yeah. No wonder why vanatichuna. Juda. Wakomborero.
zvakanaka. Ndakuenda kwarara. Maita basa. Maita magona chezvimara kuzondona. Nipandiri kudzidza. Chese maona, kumba maona ayo handi. Maticha aJudha ayo, onai kugeza chete. Onai kugeza. Judha! Anongotinakirwa chamari. Judha! Ndakubaya, ndakudzokera. Lepazi yako unofanira kugarira kunoku iwe. Unoshandisira kunoku. Handikasvika kumba ndobva ndama pandochikoma ndobva ndaitora vandanayo ndoshandisira hakuzi kumba uku kuite pakuti agisa udivi paipa hapana pekuti agisira agisa mumaraini kuti nobvayaendaaione kuti nokwapurwa ina nochawamise vangu daisikwapusina saka ndendishandisira kuri bomba navangu. Guys, ndafara. Thank you very much. ndabatikana malaria yanibata zingaiti saka vanhu kuchipatara wanditorara so paipa ndeitokumbira unamata ini mese mutongo ndisiri unamata kuti ndipore kutokumbirawo ndiritomawanda ndipanguva yakaoma ndikukumbirawo mabhanza ndikukumbirawo mukadaro ayo vamwe magozvo maita basa